Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Mashonjoa love more. Ndiye. Murawa Jona. Unotungamira bhuku rekwachemusanga. Chambere nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu. Nene mbodza kuti pane marida. Saka ndi love more mashonjoa kutara kuna chemusango sabu kumurawa. Taura tinzo kuti zvakafamba sei pamusoro chawamira ndinotienda kuti ndapinda mudare rino zvanga zvisina chikonzero chekuti ndipinde semwana mudiki, asi chiri chikonzero chemunda watakawana kuna Johani Manua ndibaba wavo, kuti nditi munin'ina kana ndimukoma wababa wavo. Saka Johani Murawa gore ripiro 1999. Saka tawana munda uyu ndiwo mavillage yetu wanotungamira usabhuku rudziro kwamurawa. Paiwa nasabhuku Mahara, varipo sabhuku Mahara, pakawa nembo amukuru wangu wari muno varipo. Takagara kubva gore iroro kusvikira gore rino ragore rechi25 tiri pamunda ipapo. Saka pesa patina mbowana mutauro kana kumbonyetsana kana kumboshupana, asi chakazoitika ndechekuti takagarapo vaine magadheni avo kurwizi, tichidzidziswa nemunhu akatiwanisa munda. Akati zvoni uyu munda wababa wangu Tsirai, ava sabhuku imhuri yaTapurai, wari mhuri yaTapurai. Takagarapo zvikanzi vane magadheni avo already kurwizi, aiwa musatambudzane nawo, atori nemungano tumafiber turi museri. Hatina kumbonetsa nawo, hatina kumbokanawo kuti mudzasi memunda wedu todawo gadheni. Takagara semuziro wataizviita tichingogara ipapo. Saka kutanga kwegore rino pane nhau yakamboitika kumashure, nguva iyo ndandisipo asi yakagarwa nemusha, iri yekuti vaipinda mumunda vachitema wasingakumbire kumba kwedu, vachitema masanzu kana mabasa avo ekumba. Yakadaidzwa vanhu vemusha vakabatanidza zvikanzi zvonano kuvhara muromo uchingogumirai pamafiber enyu muchidzoka murwizi. Takaita setsitsi nerudo sevanhu vanogara sevavakidzani, tikatogara sevavakidzani totondotsunura mbudzi yatomonana kwavo, right. Tichigara sevavakidzani kudaro vakanzi chitemai mipangara muzvidzere muchiita mabasa enyu emagadheni. Zvakangoshanduka, tiriwo kumarimuka kumasango tondwa mama wati zvoni munda uri pemhiri, mama wakutotyawo kuenda pavari. Tikati no mama endai kuna sabhuku, vakaendawo kuna sabhuku wedu wekwamashonjowa. Bhuku redu rine zvidimbu 3 fautitsawo kuna sabhuku kusvikira sabhuku wakauya. Ini ndakashingiriro semwana kuti ndivepo, ndashingirira semwana ndakasvika patakaisa waya tinaisira chinangwa chekuti ndiwo mugano. Takaisira chinangwa chekuti kwatairima tichiri tese semhuri kwanga kwakakurisa, asi mama wanozongo wambowa wega, wari wega, mombe dzinombopoterero dzichitsvaga pekupinda. Saka takasiya ndima diki, imwe ndima yese ritori sango rinotombopukira miti, kana taudawo ririma tinotema-tema totanga kurima kwakunze kwewaya. Saka zvadaro takagara kudaro, takatanga kunzwa kuti munda ndewedu, mugano wenyu ndeuyu. Takambotaura nevakuru ndezvemuswesande zvakutaurika izvi. Saka sande iyo yatabva. Saka vakutaura tiri pakatakaungana wachiti takambotaura semhuri kubva kuna Johani mwana waTserai naTapurai baba vaSabhuku. Vakati ndikabvunza zvamakataura mukapokana mukasawirirana,
pane pamakambodzokawo here kuna Mashonjowa nekuti zvinhu izvi zvakaitika 1999 up to now ragore rechi 25 hatina kumboita mutauro patakawana munda uyu tichiwanisana munda zvanga zvini mawitness sabhuku wenyu ndibaba wenyu aivepo vakatoshaya pakauya iye Johani wachona mwana wa Tserai akawa sabhuku akashaya imimi mapa usabhuku makuya kotora munda zviri kuti chii saka nhau yanga iripo vakadzi ndo waitungamira vakatobvunzwa nzisei varume muri kumashure vakadzi vari kumberi dare rakawapoka inini mubvunzo wandakawabvunza vakatadza kupindura ndakawabvunza kairi kuti kubva pamakataurira musingawirirani pane pamakambotaura pamakamboya here kuna Mashonjowa kuti tigare saizvozvi makuya muchiti munda ndewenyu wakafa wakatofa wakaita zvinhu izvi saka sei muri kudai ndipo patakapedza nhau dzachona dziri kupokana tichipinda umba maitrust wakaendavha watora bhemba nedemo tiri nhai dare rapera zvirunzi endai mberi saka muzvirunzi endai mberi sei muri kuya nebhemba tikanzi ukangoya pandiri ndinoti wandirepa bva ndadzorwa pamba namama patagara pasi saka ine nhau yanga iripo yanga yekuti zvoni maybe ndiende kwaRusape ndotore peace order yekuprotecta mai asi ndaenda kupolisi zvakanzi zvoni peace order inoprotecta iwo haiprotecti nhau dzemigano saka ndoita sei vandati handichadzoki kumba regai nitoende mudaro ndongosiya ndaturika nyaya yangu ndikwire bhazi ndiende ndomumirira wakaita nyaya. Alright, izvo zviri kutaurwa Manino chikumbiro chekuda kubvunza Changamire ndinokwanisa here kubvunza pane tsamba here yakabva kune ishe wangu sinzi ndandatunga nyaya ndagadziridza nyaya mwana iye akanditaura zvakanzi uri mudiki kwandiri pana pachatofa munhu namai wacho vakapenga vakadaro futi ndakanyara izvo hatinei nazvo munda uyu waurima here for the past 25 years vakangorima chete pane waya yawo ndo pamugani macho munda ngewekwamurawa ari rakapuhwa namurawa ka ari rakapuhwa namurawa ende ari kutaura kuti heji pane heji handiti iripo here heji hapana heji mafaiba ari panotangira magadheni avo wachienda kurwizi waya takatoisa kuguma waya takaisa takutoona kuti zvoni mama wanozo hatiwani mari yekukaka munda wese wakakura takawana mari yekungokaka the certain area hatina kuisira kuti muganhu kwete asi takaisira kuti zvoni mama wakarima ipapo wawega mama wangu wawani wakarima ipapapo mombe upadzino kumapeto kwemisha mombe dzikatenderera dzikabva kumafuro dzikapoya dzinombotenderero dzichitsvaga pekupinda napo nekwete kuti muganhu and witness inoziva kuti zvoni waitorima munda iwowo wese ndiva mhindu warimo muno wamhindu taurai tinzi wamhindu akapiwa wakaitwa munda tiwakatidaidza tikaenda tikawarima ipapo pari kukanirana wakatokota karima uri munda wani Mashonjowa izvo zviri kutaurwa nevasharukwa varura kuti vanga vari munda waMashonjowa munda ngewekwamurawa vasekuru wangu sekuru wangu ndiye ane mhuri yakazopa vana wavo zikanzi uchimurima yapo vana Mushonjowa aiwa murawa ainzani murawa ainzi Jona sekuru wangu Jona ndianga ine zita munda ndingamusisirao vangari vamurawa ati sekuru wavo zvavataura ndokupa mukomana mukuru ndiye anonzi Tserai. Tserai uyu ndokuzopawo mwana wake Johani uyu ari sabhuku ndiye akatoita sabhuku akatofawo ndiye wakapa munda baba wawavo mwana uchibva kuna murawa wakapa kumunda kuna baba wawavo wana mukoma wanga waripo angari sabhuku anga ari mahara baba mukuru wavo futi vamurawa asi umba iye Tserai mwana wevaTserai waripo havasi kumbokomborena nyaya yemudai
wakuya wana bamuni awamanja ikwata prime zvatakutaura manje kana dai tikafona izvozvi munogona kufona mwana wekwazerai wacho wane munda uyu munzwe kuti munda ndewani ndi munda wakapari iwe wati munda wangu wari wani vasekuru vangu wasekuru wako John ndio wabereka baba wako ndio wabereka wana baba wangu ndio wana baba wangu vachibva vafuwa vakambotaka ndio wabereka wana baba wako then apa patiri kutaura apa pari pababa wako pari pasekuru wangu vatu wabereka wana baba wako wana baba wako ubva wapuwa nzvimbo dzavo wabva wapuwa nzvimbo dzavabva wapararira kuasiya ipapa baba vangu ndiye the last person the last born but iwe goti last born avari kuti 25 years vachibarima voti vatu vane 25 years vachiparima taurai Ndiani utara ne? Dimani. Anga? Ndakazvara vana vangu 4 ndiri mumba mamwe navo kobva zvanzi ndakupa muroora munda kobva baba adzika neni namhai kobva andiisira hoko zvanzi uyu munda wangu wendakapuwa nani nababa wangu nambu Igore ripi iroro? muna 1999 ndopendapuwa hoko kobva zvanzi izvo kune chipisi chaJohani musazorima chiri saidi roko ndakagura nemafaiva kudai chipisi icho chiri pakati ichi ndo chaJohani apa ndinopa umwe muzukuru apa ndo pako pounorima kubva murodi kusvika pazvidzere zviri padzasi pacho ndiani usazorima zvidzere izviva pane mwana wasekuru wangu arito John akafa ari adiki vana ivova kune makuva mairi usatema miti ipopo pachidzere ipopo obva atondiratidza zvidzere zvacho zvine makuva ndiyati orit handitemi baba obva ndarwara ndakarwara serious roi ndakadeedzerwa ndizvo maitrust apa machemusango obva ndatorwa nemurume wangu wachipo obva ndaenda pamutare ndakagara pamutare kugara obva ndazouya pamunda pangu chandakaisiwa uko paya pawaka makagara kwemakore mangani ndakabva muna 99 vandazombodzoka muna 2007 ndichitaura kunyananga iti mwana wenyu ukapahorwara muzima kobva ndazodzoka zveasa 2008 kobva ndazodzoka dzokamutare ndandichinoonauri pakwenda kopinda chigadhi pausenzera vana vangu wadzidzisa vana vangu paupedzi izvi ndapedza 2021 kobva ndachiuya kumusha ndiyati ndakutanga upemhena apa munda upemhena padzasaka handina pekurima handikurudziona iwewe kuti nhau yeminda kuruzevha ukaenda tongoti wakangoenda 1999 handiti kusvika 21 2021 pane makore mangani Almost 23 years. 22 years. Unoziva here kuti kuruzevha munhu ukagara 5 years pasingarimwi sabhuku ane kodzero yekupa munda iwowo kuno umwe munhu eka nometa kuti wairwara waidi but wagara iwewe kuti munda ukagara 5 years sabhuku anopa umwe munhu munda iwoyo kuti ushande sabhuku anaupa wakatengesa akatengesa aisvaga munhu akasiya gura rawo ridzidzasi ane gura rawo kana kuvunga bamukuru acho ane gura rawo raasi kurima pakotora gura rawo ini handisina pekurima ndine dzimba badzi pendakaisa dzepachena ndati munoziziva here kuti makore ndochandakubvunzai kuti ukagara 5 years usi panzvimbo sabhuku ane kodzero yekupa nzvimbo iyoyo kuno umwe munhu kuti apashandise nekuti ruzevha haruna matitle deed
ndeyekuti vanhu vese wadi wabenefit. Vaishandiswa naTesla. Ini ndimani? Ini ndakabiwa ipapo kuti ndiwake ndiona sekuru mwana muraka. Ndabiwa ipapo ndakaenda kuchema kuna sekuru tandinakuka kusunduka. Sekuru wangu Johani akandipa mwana watsera iye. 1999 iyoyo ndakagara vari ipapo. Tikagara kwa 4 to 5 years. Wasati warwara zvautaura kana kuenda pamutati. Wakandisiya ndiri ipapo. Muridzi wemunda uyo wakandipa munda uyo wakataura. Wokuya wataura wakatomukorerwa zvichokani. Asi wakanga wachida kumubira muridzi wemunda nekuti anogara nechekuseri. Akazouya akataura kuti dzupurei hoko yenyu achitaura tezvara wawo apa. Kuti bvisai hoko yenyu makuisa mwana wenyu mumunda mangu. Imimi mine ndima dzinenza makapiwa nasekuru. Wakati tsera yakapiwa wake, mahara akapiwa wake, tapura yakapiwa wake. Saka watsera imunda une mwana anonzi Johani ndiwo ndakapiwa inini. Ndiwo wakanga wakuya kose kuti nini nditopiwe inhau yekunga wakutotorerwa munda waone ava. Saka zvadavini ndakapiwa munda. Izvozvi ndakanyora nasekuru mwana waiwo sekuru Johani wakandipa munda. Asi ndinhamba dzake dzine mukomana akati kana mamundare mundifonere nditaure mundare imomo zviri maringe nemunda imomo. Right. Ndiani akutaura mai? Taurai makasimudza kuti izwi. Munda uyu wakapiwa zveshuwa asi wakanzi muganhu iwaya yawo kubvira kudhara nekudhara. Waya wakaisa gore ripi? Waya akaisa waya handichazivi kuti wakaisa munani asi mai ava wakaisa gore ripi? waya ndiyo duskuzi handichatondeta wakasiya makura mairi wakamboti wachiwaka pawakapiwa navamwene wavo wachibva wasiya wachibva wawaka futi pamwe pababa mukuru wacho wachibva wasiya ndokuzoya kozotaura nababa mukuru wedu wabva wapiwa hoko yekunzi iwewo unogumira apa unoguma newaya uku kwese uku kwakwamurava ndikudekwe gura ndere gura risirawo. Waya yakaiswa gore ripi? Yakaiswa chii? 2000. Uyu akafa rini? Akafa gore ripi? Johani akawapa. Awawira kutongwa nekuenzanisa. Asi nhau iri kuti sabhuku mawamire pachidziko chawo cheusabhuku. Wasapindire ivo kuti sarigova ekutanya iyo variwo sabhuku vanofanira kuenzanisa wavo. Zvobva ndati kuvasharukwa vaviri vataura damari kuti ndakatombovashandisa mushure mokunge mukomana namai yake vapiwa muda upi mwoyo zvine mawitnesses. Saka pakati munhu yekwamurawa vaite vairi vatatoura kuti ndotete dara hatikwanisi kuzovatera tatera varume vaira vataura tozuro ichokwadi Alright, hatimi ba. Okay. Taura titi. Nyika ndinoda kuziva chikuru chakamiri wangu. Nyaya yakatongwa nedzini baba mashure. Izvo yakatongwa nasabhuku murawa. Wakabvumirana kuti takuenda kwashe ndiko tinondosewedzaniswa. Wakabvumirwa sabhuku achitaura. Asi zvinezvi takunzwa kuti mambo nyaya yakuna mambo. Tinoda kuziva kuti ishe wedu akanga atadza here kuti wenzanisa. Handaunza mwana wenyuyo.
aunzwa asite pakataurwa kuti takuenda kwani ndo zvati ndo mubvunza mungadai mabvunzana kakuti wazoenda kwendepi nenyaya iye akabva ndikoti ipapo anditika iye abva ikokuya kwabuya kuyo pasina munhu yakataurira ndo zvatiri kuti ndo mubvunza maibvunzana kakuti taenda takuenda kwasabu kwamambo wadii handiti mwana wenyu here mwana wangu saka muri kuti munda hausi wake here kana kuti chii isusu munda vakapiwa pachepa panditi ini ndikaenda ndichiri kuti handinyasi kuzwa kuti wakapiwa pose here kana kuti wakadidini saka hamusi witness kanyarara henyu hamuna chamuri kutaura nyarara henyu panhau iyi chokwadi sandi rakati padare racho kubva kumasuro takatomboenzanisa tese nanambindu tikabvumirana panogumira munda wakumbisi tikati musasateme munda pamewa tikabvumirana nasabuku yautarodakazandina ini takazotoshamika kuti nyaya yayamuka futi izvozvi kaunganidzosandi tikakutaura kuti mamire zvakaita mambo muraho muzukuru wedu mashonjwa ndisu takawatora kubvachisa kwasvikira wakuru wedu waigara zvakanaka iye zvino ndikushava ndezviki zvako okay right kuona kwatakaita tichiregai tipedze tingarambe tichitaura nhau iyi nhau yatiri kuona kuti awa wagara wachirima munda shonjo wagara achirima kubva 1999 achirima munda uyu kusvika izvozvi paakutozomuka nyaya yekuti munda wawo ende mawitness aripo ari kunyatsotaura kuti munda wanga wari washonjowa asi kuti imimi vana murahwa ndimi maakuda kukambira ende zviri kubuda kuti munda uyu wanga wari wajonasi anga ari baba mukuru pana sabu baba munini wanga uri baba mukuru kuna baba kuna baba mukuru kuna baba wao okay which is sekuru kune uyo handiti saka leo munda sabhuku gudo guru petamusi pekuti waduku wakutye enda undope waranda wako munda uyo kana paine paunotsvagira mhuri yako wondoitsvagira pamwe paunoitsvagira pekuti irime saka tiri kupa munda iwoyo kuna mushonjowa handiti saka chisimukai henyu muende tingarambe tichitaura nekuti tiri kutoona kuti hakungotenderera zvinhu munhu hapana achikuunza chitsva kwangotenderera tiri pamwe chete saka hapana makosti anobhiswa haubhadharwi makosti ekuuya kudare asi sabhuku hatiri kunzwa kuti wandonetsa vanhu nemhuri yako ndiwe sabhuku watsvagire pamwe pekuenda uyu munda wo usiya kunana sekuru wako wanzwa sabhuku wazvinzwa here uri uzvinzwa here hatidi kuti ndizokutere kuti hauna kuteedza odha ndakupa uri uzvinzwa sabhuku vodzorera munda uyu kunana jonasi kunana mushonjowa mashonjowa kana uine paunoda kutsvagira mhuri yako iyo wondoitsvagira pamwe pekuti iende okay chisimuka imende